Ndonzi mukoma Sly, ndiri ku Sly Media TV. Apa ndikutaura onani? Mutaura na mukoma forgive. Mukoma forgive mamune table muno here mimi. Wangu ndine table muno. Mamuchitengesa chi mimi chamakarasikirwa nacho? Ndakatengesa nini garlic nembatya dzevana nemagumbezi. Zvangu pandika muso ndakatouya ndikatofonera ndakabvunza pamwe zvinhu hazvina kuitika but anangozitora zvinhu zvongoti pamwe ndezvimwe padiki diki. Ndakutouya kusendi toya kubasa. Ndobva ndikasvika Musika uchitsva zvino ndakatopererwa. Ndakatozitanga kuziva zvokutozvinzwisisa ndatanga kuzwisisa nezuro kuma4 ndatovakumba. Saka zvimwe zvacho ndezvimwe zvokuti achazoziva toitawo sei tobatsirika sei tikwanise kudzorera zvinhu zvisipo wozi handisina kana start. Vali yezvinhu zvenyu zvamakarasikirwa yakawanda zvakadi mari yacho? Alright, ku garlic yandinopa vanhu yakafanana negarlic nechinokosta zvokuma 1.2. Tozotaura isusu mbatyawo dzevanawo ndaisvikawo zvokuma 2.1. Saka pakatoshata toti handisisina kana start izvo. Imi makanzwa here kuti muti wacho wakatanga sei maakubvunza semunhu anga asipo musi wacho? Ndakamboedza kutsvagiridza kuti moto wakatanga sei but ukarunzwa wakatangira ndokumusoro uchidi uchidzika wakadai. Ndipo ndipo wakatangira vasinyazozikanwa ndipapi chaipo. But ndakatosvikawo ikoko kwacho kwakutobvira. Saka ndizoti wanga watangira ipapo ikandikupa asi wamwe kuti watangira kumusoro usitaizi chicken slice chidzika takadai. Kuti zvakadai zvisazoitika musa affectwa mune ramangwana renyu, munofungidza ndezvipi zvingaitwe nekanzurwa nehurumende kuti vanhu vave secure nemagudzi ava vanenge vatengesa muno? Zvandinoona ndezvekudai. Pasai nevanobikawo matii avo munomu. Nevanotengesa fodya kusabhemira kuti fodya. Handiti? Tokataita zvekare fire brigade kana yafonerwa ngeve in time iyoyo yafuti nemvura yayo yakakwana then yozotangira kuti tsvaga mvura imwe yakuno kuposition kwazvaitikira handiti? Manje yakasina chi? Isina mvura. Yakazosvikawo time late futi yakasvikawo netime yayakauya but yanga isina chi? Mvura yacho. Saka ndozvimwe zvokuti vanogona kutibatsira nazvo painongofonerwa ngave iri prepared. Yongosvika iri kutotanga kutoita basa rayo imwe ichitsvagawo mvura payo ndoziva kuti inodhirena kuarea kune uiko vototangira ipapo. Kanzuro kuti vakiro in time zvichokwatokumbira wedu chaji chemo chatiri kutopawo hurumende ndidai magona kutibatsira pazvinhu zvedu tangu kwanisa kuti tiite tikwanise kushanda tadzokera Musika medu. Ani munoona bichi kutoitwawo nevana venyika tiri kuzama kuti ndondo Musika muhombe weZimbabwe tikatowarira tinganyepe yeZimbabwe yacho yese iyoyo. Saka tinototendawo nekuuya kwamaita sei kwamatoita tigone kubatsirika maybe tingatoonawo zvizere. Pakutengesa kwamamuchiita pazuva mamuchibata mari yakawanda zvakadi? Pazuva unogona kuwanawo hako kana zvakanzi zvinhu zvinombodhakwa zvinhu zvakaomawo chichichi handiti hauzoshaya waka $200 kako. Asi kana zvakanakawo ndinoona 300-400 tinokwanisa kushanda ini taitoshanda zvedu zvichifamba zvakanaka. Asi ipapo tinenge tine mari dzatinenge takatosiya imomo mataishandira dzemaraundzi dzemachiha takadona hapana chiripo izvozvo. Nekwakuri kunzi muda kubatsirwa pangatangira kubatsirwa vanhu nehurumende kana nekanzuru ndepapi? Tiri kuti isusu vakakwanisa kuti vagona kutiwo vakatikwanisa kuti tivambogara nesu pasi tombopawo chema zvinoti ini pfungwa dzangu nezvangu zvedu dzakasiyana. Kuti zvatinodawo zvinhu zvokuti vakwanisa kutivakirawo first. Handimboona zvazvavo munhu abishi kugadzira pakandi vakwanisa kuti vatigadziriwo pekuti tikwanise kudzokera muita kunotengesera then wotipawo katime kuti kana kuti pamaloans ekuti kwanisa kuti munhu wopa mari yawapiwa iyewo maintain uchibhadhara yako mchana tokwanisa kumuka musika wedu wakutoenda mberi. Ndo nyaya yangu chete yandokumbirawo iyoyo. Zviya mataura zita zviya? Ndonzi mukoma forgive. Alright, mukoma forgive. Tinotenda nekutaura nesu pano pa Sly Media TV. Taita kuti tikabvunza zita kana pana anoda kuzokubatsirai kune vamwe mawishers anogona kuti forgive ndakanzwa nyaya yake ndachida kuita se ndaida kumubatsira saka mutiona titanga tabvunza zita. Aiwa tinotenda naizvozvo kuti kana dzitori nhamba dzefoni hameno kana chitenderwa ndogona kuwapa. Right. Indoti wamukoma forgive ndoshandira muno hangu mbare mu retail. Ndakasangana nedambudziko rakadaro. Nhamba dzangu dzefoni kune vanokwanisa kubatsirawo nekutaurawo neni dzingazi pa WhatsApp nepa call 0771 207 888 0771 207 888.
ipapo vanondibata. Tinotenda mukoma forgive Mwari akuitirai zvakanaka padambudziko ramakasangana nadzo. I hope munorecover nekukasika uye munowana vanhu vanoda kukubatsirai. Aiwa, tinotenda baba nekuuya kwamaita social media tokwanisa kubatsirika. Sure. Thank you. Tine urombo nedambudziko ramakasangana naro rekurasikirwa nezvinhu zvenyu zvamanga muchitengesera muri munomu. Ndiri kutaurawo nani? Ini ndinoitwa Tete Ngoshi, ndinotengesera ndiri munomu. Manga muchitengesa chi uye makarasikirwa nezvinhu zvakawanda zvinokosha mari yakadi? Ini ndinotengesa back to school, makaki cover, maplastic nemashiringirepi nemaplastiki anoshandiswa nevanhu kugadzira mametress nevanopinda kumasowe. Ndozvinhu zvandinotengesa. Saka zvinhu zvandanga ndavahodha ndingangoti zvinosvika pa800 US. Ndozvinhu zvandanga ndinazvo zvandakarasikirwa nazvo. Imi makanzwa here kuti moto wakatanga sei? Mataurirwa kuti moto wakangotanga uri pataifungidzira panobikirwa sadza, tikati pamwe ndiwo pavasera moto uripo, but takazonzonzi ayo moto uyu wakaita kurira kuti bam kunge paiswa petrol bomb, matauriro aitwa nevanhu. Saka nemamhanyiro akazenge akuita moto, patakafonirwa kuti tituye takaona moto watosanganisa nguva diki diki pa1 hour moto wanga watosanganisa musika wese pasina kade kuti tichakwanisa kupinda. Saka moto uyu waimhanya nepasi. Saka hatikuziva kuti moto uyu wakafamba sei kunyatsoti umhanye mamhanyiro awo akaita, chii chakanyatsoitika, kuti chii chakaita kuti moto umhanye hatisonyatsonzwisisa. Pane zvamava muchitengesa nezvamakarasikirwa nazvo mune pekutangira here? Pekutangira ndo pandisina. Pekutangira handina, kutaura chokwadi kuti ndikati ndokutangira pakati, nokuti stafu ina handina chandinochengeta kumba kana kuti asei, ndinotogara kure, handigari hangu munoMbare. Saka zvinhu zvangu zvese zvanga zviri patepo, mari yese ndanga ndaisa mustafu, saka hapana chandakasara ndinacho. Saka ndakatoomerwa semunhu munongoziva mararamiro ari kuita mazuva ano ekutoti vanhukadzi tisi kuchengeta mhuri, varume vanongoita zvavanenge vachingoitawo, unongosiyiwa uine mhuri. Saka pakatoipa zvakaoma. Kune mumwe angati ndoda kubatsira amai vanga vachitengesa zvinhu zvavo, varasikirwa zvinhu zvavo, mungasununguka here kuti mupe nhamba? Pamwe tinogona kuonawo wewisha anogona kuona ari kuSouth Africa kana kuti kuUK, anogona kuti amai ava ndanzwa kudambudziko ravo, ndoda kuvabatsirawo. Makasununguka kutisiyira phone number yenyu? Namba handingarambi nadzo semunhu ari padambudziko. Handingarambi nenhamba. Namba dzangu dzinoti 0772 873 159. Kune vatungamiriri vedu vekukanso, vehurumende kana vanga vemusangano, munongade kupa dzidziso yekuti chii kuti izvi zvaitika zvisazoitika zvekare? Chandingangotaura ndechekuti ngatisaitirane utsinye patinenge tichirarama, ngatisaitirane utsinye. Kana tapesana zviri tichitaurirana, tonzwanana, pane kuti unondizondidzorera nekundiparadza kudai. Aiwa, ngatisadai. Kwozouya vanotichengetera nzvimbo yedu vaive serious nekuchengeta patinenge tataurira kuti tichengeterei tichikupai mari. Mukaona paita tsaona, kurumidzai kutibata. Ende kana isu tasvika musatirambidze kupinda kuti tione kuti zvinhu zviri kufamba sei. Seipapa takanga tichirambidzwa kupinda kuti tikwanise kutora zvinhu zvedu. Kuvaka chete kunokudhurirai zvakadi kuti mudzokere panzvimbo yamatangira? Tisati tataura zvinhu zvamunotengesa, kungovaka nzvimbo yenyu chete kuti tebhuru idzokere payanga iri? Handina kutora quotation, nekuti izvi zvatatishandisa izvi zvanga zviri zvekanzuru zvakangwana zvakadaro zvakagadzirwa nekanzuru. Saka zvekuvaka matebhuru nhasi handambozviita, saka quotation handina kumbopera ndatora. Saka handina kuti ndingati amaundi yakati. Pane kutaurwa here kwaita kuti kanzuru ndo ichabatsira kuvaka nzvimbo dzamava muchishandira kana kuti indhodha dzivonera? Aiwa, isu takuita tega, noti kanzuru maybe haina mari. Saka isusu sevanhu varikuda kukurumidza kushanda togona kufanozviitira zvedu tega, kana kanzuru ichizotibatsira ichazotibatsirawo. Mashoko enyu ekupedzisira maringe nekurwadziwa kwamaita nekurasikirwa nezvinhu zvenyu zvamava muchitengesa, zvinova ndo zvaachiraramisa mhuri? Iti tingoti Mwari dai vatinyaradza, Mwari dai vatibatsira, Mwari dai vatidzoreredza takwanisa kuti tidzokere patanga tiri tichengete mhuri dzedu, vana vedu vafarewo sevana vevamwe. Ndozvandingangotaura. Ngatichitengesa salt, coarse salt. Yanga yakawanda zvayo. Almost 4 tons, 80 bags dzanga dzasara.
saka tinodzitengesa $10 per bag, saka yanga iripo. Tikatarisa kubatsirika kwamanga muchiita nebasa ramanga muchiita panapa muchiraramisa mhuri, tingati marasikirwa zvakadii? Tarasikirwa zvikuru nekuti capital pachayo chaiyo hapasina, of which kudyawo ndo patinorarama napo. Muno muMbare kazhinji tinongorarama from hand to mouth. Patatengesa tobvisa kudya tichinosevhawo, kuchi kusevha kwacho ndo dzemafizi ndo dzemarenzi, saka tarasikirwa zvikuru. Ekwa kuri kunzi mapuwa mukana wokutaura kuti mukompensetwe kana kuti mudzoreredzwe panzvimbo yamanga muri, pamwe kungave kukanzuru kana kuti kurumende kana kuti kuvakuru vanotibatsira vanochengetedza nzvimbo ino, mungade rubatsiro rwakaita sei imimi? Rubatsiro rukuru rwatinotanga kuchema naro nderekuti tisadisplaced, tidzokere panzvimbo dzedu dzanga tichishandira. Kana iri mari kana pachikwanisika, asi chikuru nzvimbo dzekushandira. Imakanzwa kuti moto wakatanga sei? Ndizive, ndakatozongouya mangwana kwatotsva, takatongoona pakaparara nekuti hapasina. Uyu mumwe wangu ndiye akauya anogara muno muMbare. Imi zita ndiani? Messi. Tete imakarasikirwawo nechiwe vhali yezvinhu zvamakarasikirwa nazvo zvakawanda zvakadii? Isusu taingotengesa soti pamwe chete tiri mukoma nemunin'ina, saka tandakangobatana ipapa kutengesa soti yedu ipapo. Zviri pamwoyo penyu pane zvavasiya pakukurukura kwatachiita navo, ndezvipi zvimwe zvamunofungidzira kuti muda kuwedzera pane zvavanga vachitaura? Isusu tikungotika semagadziro akuita Musika, tikumbura kungotika hatingodzoke patanga tiri, tongotangira dhumamuze redu yeba, tingori paposition yedu iyoyo chete. Ndoitwa Sisinometa Chinoro, akarasikirwa nemafuta, beans, matemba, zvinhu zvataitengesa. Kana tasa value yezvinhu zvamava muchitengesa, mazozvitengesa kupedza kuzvitengesa, zvichizoburitsa mari? Zvazvisvika zvekuma 8,000 7,000. Iyezve takatarisa kuti nedambudziko ramawirwa here panga paine masavings here ekuti izvezvi munokwanisa kunonokora muchitanga kuhodha staff kana kuti muchivaka panzvimbo pamava muchishandira? Hatina kana chekutangira pekutokwanisa tichishandira. Zvakuafektai zvakadii takatarisa nedambudziko here semunhu wechidzimai anoriritira mhuri yake? Inini ndarwadziwa kozi inini ndine baba ndine mai ende ndini ndiye ndakatomirira mhuri yekwedu. Handina kana pekutangira kana kuti ndiita sei, ndikutoshaya kuti ndotangira papi, kozi ndini ndakatomirira kumba kwedu, ndini mai ndini baba zvese. Makanzwa here kuti moto wacho wakakonzerwa nei? Hatina kunzwa zvedu, takazongonzwa kuti musika uri kutsva. Kuti zvisaitika zvaitika zvekuti musika wese unotsva uchiparadza zvinhu zvevanhu zvakawanda kudai, munofungidzwa kuti ndezvipi zvingaitwe nevatungamiriri vanochengetedza nzvimbo inoi? Tichitongokumbira kuti dai taisirwa jurahoro, tagadzirirwa jurahoro first, because jurahoro rinoita kuti tikwanise zvinhu zvedu zvikwanise tikawanawo mari, zvinhu zvedu zvinokwanisa kuchengetedzeka nematables pekushandira. Ndozvinhu zvatatinyanya kukumbira kuti tiwane jurahoro rekuvhara musika unowu. Imi zvinhu zvenyu maichengetera panapa here? Zvaigara muno mumusika zvese. Zvasina dambudziko rokuti maitya kuti munogona kuwana zisipo mangwana? Hatisina dambudziko kosi maiva mune magadhi aichengeta zvinhu zvedu. Saka rubatsiro rwamungada kune vakateerera zvinezvi paSly Media TV rungave rubatsiro rwupi takanangana nekurasikirwa kwamaita zvinhu zvenyu zvamava muchitengesa? Tatitokumbira kupiwa kana mari shoma yekungoti tiwanewo pekutangira sevanhu tangosiya tisina kana chinhu, kana kumba hatina kana loka ranga riri kusaidhi kana kwataichengetera zvinhu, saka tachitongokumbira kuti tawanawo kana pashomo ipapo towanawo pekutangira. Nyakwakuti kuti pane munhu ari kuona akunzwirai tsitsi, makasununguka here kuti siyira phone number yenyu kuti vati mugokondaktwa nemunhu iyeye kana achinge anzwawo tsitsi achida kukubatsirai kuti muwane start? Hakusununguka, ndakasununguka. Namba dzangu dzinoti 0783 772 459. Pa SlyMedia TV. Hatinotenda.
Indoitwa Prudence nyika dzino mumusika ndatiri kutengesa cakeboards nemafuta ekuzora. Tingati value yezvinhu zvamarasikirwa nazvo zvakawanda zvakadi tichitarisa pamari yacho? Zvekuma 5,000. Kuma 5,000 koko. Izvezvi mune pekutangira here? Handina pekutangira, staff yese takasiya pabasa. The day before tatatobva kuhodha nemari yese yanga ndinayo. Hatina pekutangira, hatizivi tichaita sei. Ipapa patichitarisa mazuva azvo zvakamira zvakanaka muchitengesa, maiwanzobata mari pazuva? Pazuva zvekushanda izvi hazvina kuti unobata mari yakati. Mumwe musi unotoshaya, mumwe musi unowana 10, mumwe musi unotobatawo mari yakanaka. Zvakasiyana siyana, hazvina kuti une amount yekuti ungataura kuti ndinobata yakati. Imimi rubatsiro rwamungada kubva kuvatungamiriri kana kuti vekanzuru kana vechinderwei? Chekutanga tinoda kudzosererwa juraho kuti kuri kunzi tawano vatibatsira vatipa mari yekuzotanga kuhodha staff yedu ichengeteke nogadzirirwa mashedhi nezvimwewo zvaparira netoilets nemasingi emvura. Kuti zvaitika zvisazoitika munofungidzira kuti utungamiriri hungaite sei? Utungamiriri I think kumisa vanhu vanoshandisa zvinhu zvemoto, nokuti hatizivi kuti moto wabva nekupi zvafamba sei, hatizivi. Kumisa vanhu vanoshandisa zvinhu zvemoto zvinokwanisa kubatsira. Pari kuvakwa apa muri kuvaka mega kana kuti muri kuvakirwa nekanzuru? Apa isu kuti zvinhu zvikasike kufamba kuti tigare kumba hazviiti, hatina zvekuita. Kuti zvikasike kufamba tatongodecida kuti titongotora maquotation ekuti majuraho netoile zvacho zvichaita mari. Tobva kuita plan yekuti tifano zvigadzira tega, nekuti takasagadzira hapana zvatete tichiita. Kumba kwacho hakugariki. Dekwa kuri kunzi pane munhu ada kukutumirai rubatsiro, makasununguka here kusiya phone number yenyu paSlyMedia TV? Ndakasununguka. Inoti chii? Watibatsira 0779 866 585. 0779 866 585. Mashoko enyu ekupedzisira nekurwadziwa kwamaita nekurasikirwa kwamaita nepfuma yenyu yakawanda kudai? Mashoko angu ekupedzisira ndekuti dai hurumende yatibatsirawo neshoma chero yakave 50 unowana pekutangira, nekuti vanhu vazhinji vapararirwa nezvinhu muno vasina kana pekutangira, nekuti uyu problem haisi chinhu chekuti unogara wagadzirira unenge usingazivi kuti mangwana zvakamira sei. Vamwe takatohodha a day before mangwana zvipfuma zhizhi watoroerera mari yese pabasa uchiti zviri safe kuchengeta mari pabasa pane kuchengeta mari kumba. Mangwana zvopfuma zvakadai hatorina kana pekutangira. Tine vamwe vanhu vanenge vachidipendawo nesu, vana mai nevamwewo vatechitoendesa kuchikoro. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Apa kuhodha apa kwava kuri kutarisira nefestive season here yakuuya yeChristmas? Exactly. Tachitohodha nefestive season. Chiti mubatewo mari yakatoti? Tibatewo mari nani tigokwanisa kuita zvinokwanisika kuitika pafestive papa. Mukutaura namusha rechipanga. Ini ndoitengesa macardbox aniswa zvakasiyana siyana. Umwe anochengetera huku, umwe anoshandisa kumadomasi, chero box rinongoshanda roiswa zvinhu zvakasiyana siyana. Ndose basa rendiri kuita. Zvine value yakadii zvinhu zvamarasikirwa nazvo? Ini ndofanira ndichangobva mukuhodha mabox anota 850. Saka pa 850 hapana kana 100 ndakatengesa. Nendangohodha sanhasi. Manheru nchitofonera kuma9 kunzi mabox acho. Izvi zvimune pekutangira here? Izvi zvandina kana pekutangira because musi ndakati ndisitorina mari kuti ndiende kumba ndakatozoketa $5. Nekuti nditokwanisa kuenda kumba. Then kwakutozofonerwa kunzi kwatsva because takangofunga kuti makunyepa kana tikudii. But izosvika kuno kutaona kuti zvinhu zvisina kumira mushe. Mune munhu here anokwanisa kukubatsirai kuti mudzokere pastart pabasa ramamuri kuita rekutengesa macardboxiri? Ini nezvine zvandidi kunyepera hama dzinokwanisa kubatsirawo pano nepapo. Mwana kupawo kana $10 kana mari unokwanisa kubatsirikana, asi kubatsira kwano kwacho hazvizoenzani nezvaungoinazvo. Hazvizoenzani because unenge watarisira zvakawanda. Tine mafomu 1 akuda kuenda kuchikoro. Apa izvizvi ngwatarisa Musika unotora 75% masingle mothers. Saka unenge kuti ndowe ndowe baba. Apa hapana baba achati zvapapotseka apa baba chibata ini apa ini mai zvangu zvadai hapana.
Saka takatarisana nekuti mataura kuti mimi vazhinji vari muno masingle mothers, mashoko enyu takatarisana kana kunyange namai vedu first lady, mungape chikumbiro chekuti chikubudikidza neofisi yavo takanangana nemunhu wechidzimai arasikirwa nepfuma yanga ichichengeta vana nokuti ndoanga ari mai uye ndoanga ari baba? Ini chandinongokumbirawo kuna mai vedu ndechekuti semadzimai tarasikirwawo, ende munhu anonzwisisa zvichemo zvedu madzimai, chero pavainapo pokungoti madzimai angu batai nepapo, handingachemera kuti dai vandipa 1000 dai vandipa mari yokuti, asi pavainapo ende handini ndega ndoda kubatsirwa, handini ndega ndarasikirwa nezvinhu, ndosvinga vanhu varasikirwa nezvinhu vakati wandei. Saka kangokwanisa kuti mudzimai ari panobata nepapo, ini ndichibata nepangu apo uye achibata nepake, tinokasika kusimuka. Ndizvo chete zvandingakwanisa kukumbira kuna mai vedu kuti zvisaitike zvaitika izvi. Imi pfungwa dzenyu dzinoti kudi marenge nenzvimbo ino yamunoshandira ine? Inini chimwe futi chandinoda kuti chinge dai chaitwa hacho, dai zvenzi vanobikira vari kusaidhi kwavo kusingabhokisi takasangana, handini kuna kuti mune zvinobvira, mabhokisi anobvira, kwakwanisa kupenya machisa anobvira, mune zvinhu zvepurasitiki, handini vanoti vangaita zvepurasitiki zvinobvira, ende mune zvinhu zvakawandisa zvinobvira munomu. Panobikira pamwe dzimwe wangu anogona kunge akasiya kana marasha mashoma, hapana achazoti moto wakabva kupi, ende vanenge ari pano pakubika, mwari apa ari kubika, mwari apa ari kubika. Saka zvezvangonaka dai zvenzi patinongogadzirisana apo, hapo munhu anombodzokera paari, asi panyaya yemoto ipapo vanhu ngavamire napo ipapo, bhosi tinangotanga ngofungirana zvisiri izvo. Pamwe tiri sevarudzi takasiya zvinhu zvedu zvisina kumira mushe. Nekwako kunzi pane mumwe munhu akunzwirawo tsitsa ari kuona paTV pedu achida kukubatsirawo, makasununguka kutipa phone number yenyu here? Ichokwadi, nhamba dzangu dzinoti 0775 137813. Ndonzi King Zuda, ndachitengesa matsunami nemafuta ekuzora. Zvinhu zvamarasikirwa nazvo zvine value yakaita sei? Ndonga 5000 chaicho. Tange takatarisa zvinhu zvamamuri kutengesa nekurasikirwa kwamaita, iye zvinezvi mune pekutangira here mukoma? Pekutangira ma1 izvo titoshaya kutoita sei, tinongotsvaira hedu tingotsvairawo, asi pekutangira chapa hatina. Titorina toshaya toita sei. Iye zvinezvi dai kwakuri kunzi muri kukumbira rubatsiro, munoda rubatsiro rwakaita sei mimi? Ndaitoona rubatsiro rwekuti kana upuwawo timboona kana tumari kana tombotanga chikafu chaicho kuti takatoomerwa. Saka kana mapedza kutsvaira papa muchaita sei? Pakuti mbonotaura naane staff kuti vanokwanisa kuti vanotipawo here kana kuti, because hatinara pekutangira pacho. Staff yepo kwamunohodha mazuva ese? Kwatinohodha kuti mbonowana totokwanisa kutaura navo here vatibetsere. Makazwa here chakakonzeresa moto ichi? Hatina chatiri kuziva izvi, takangosvikawo uchitobvira tikatongoona uchibvira svika wadzima tiri pano. Fire brigade yanga iripo here? Fire brigade yakangoweka taona mvura, saka hatizivi kuti kudai inenge inofamba isina mvura, because yakangoweka kangomira paine nemota 4 dzasina mvura dzese. Dziri 4 kudaro? Dziri 4 kudaro zvokuti sa munoti kudi kukansel yakawenza motikari dzisina mvura panzvimbo pakadai pachitsva? Inoita kuti dei dzichizokwanisawo pane pachazotsvirwa vamwe dzinofanira kunga dzakangolodha mvura yadzo, kuitira padzinozouya mazano mvura iri kunetsa hakuna mvura yasi kuwanikwa, saka pavanozouya kuna kuya kusina mvura futi zvikaitika segaitika izvozvizvi. Ngatiti pano panzvimbo panapa muri kubvunzwa mubvunzo wekuti mungaite sei kuti pasazotsva zvekare nemoto, imi munoti kudi? Because tikati isusu solution yetipedza inonanetsa kupedza, because moto wacho kuti tizoita wakonzerwa nehatisiyi, saka kuti titi tingawane solution yoita kuti tisazotsvirwe futi, ndikanyepe pavo. Zvinhu zvenyu zvese zvazvigara muno maibva nazvo kumba muchazotengesa? Munomu ndomamutone mawarehouse edu muno, kureva kuti kumba taitongobva tiri vanhu, kureva kuti taitoti tikanoshanda mari yatotoshanda ndiyo taitodya chikafu, ndoita tinokwanisa kunosevha futi kumba, saka muziota tatohodherawo kumba zvazongofambawo nepamwe. Pakusiya kwamunoita muno mune musingatyi wekubirwa here? Hakuna here maincidents dzakafanana iwayo kuti vanhu vanopota vachiba wozoona mangwana makuseni zvinhu zvako zvavhurwa? Aiwa, mune security, kutya iri kubirwa ndotya security neimweni kakati wandei, zvokuti hatoiti zvazo zvedu zviri safe, ndosati tatobvisa zvimwe zvinhu kudzimba tichiwana zvokunoku, kune zvinhu zvitori safe, because vamwe vanenge vachichengetera mari dzavo muno, kuna kuti muno vamutori safe zvakanyanyisa, because hatina security yedu yakati wandei yakanaka, yaichengeta zvakanaka zvinhu zvedu.
pane vakuru vatu vamboya here kuzotaura nemi mukati menzvimbo ino kuvanhu vese vakarasikirwa nezvinhu zvavo? Vakauya hanzi chi vakuna kanzera una MP vese vakauya vaingoti nyaradza, vaingopiwa masviko ekuti nyaradza. hapana kutaurwawo nyaya yerubatsiro? Asati anzwa, vaimboti yambotsvaga asi masviko ekuti nyaradza ndo atakanzwa. mashoko amakabata pava kukunyaradzwa kwamaita ndeyekuti hatidzokere patinoshandira, tinotsvaga zvimwe tiripo ipapo. mungade kutipa phone number yenyu here kuti kana pane mumwe anzwawo tsitsi nekurasikirwa kwamakaita nezvinhu zvenyu anogona kukubatsira pawo rubatsiro? Ndosiya namba dzangu 078 48 16 799 ndo namba dzangu idzodzo. Tinotenda baba. Ini ndinoitwa kuda kwaShebefa. Muno mutatichitengesa macardbox. Macardbox amamuinawo anga akawanda zvakadii akatsvaiwa value yawo? Papa ne 100 tinoti table yange yakazara. Zvinge matengesa maifunza kuti aikubuditsirai mari yese ari 100 kudaro? Nearly 200 ndo mari yandaiwana pamacardbox iwapo. Makadzokera kuti moto wakatanga sei? Hapana chatiri kuziya kana choti tingafungira, takangonzwa kuti moto wakangosumuka zvisina akakwanisa kukontrola moto, ndokuti vanhu vese vakangomira, hapana kana rubatsiro wanga vainawo vanhu vakangomira vaitasa moto kusvika mafire brigade auye, but vakauya vasina mvura, vakatadza kukontrola moto nenyaya yekushaya mvura panzvimbo, vakazonowanawo mvura somewhere but moto wangu wafamba, zvinhu zvizhinji zvazvaparara. Tongoti zvinhu zvese zvanga zvaparara pakazoya fire brigade, hapana kana pekutangira. Ipapa mune pekutangira here? Hatina kana pekutangira, tiri kungotenderera muno asi hatizivi tichaita sei. Senyikawo, sevanhu vari kuchemawo vemusika, bozi musika wakabata nyika yese. Bozi munhu wese kubva kunana Chipinge, Chimani, Kupi. Dzimwe nguva out of countries vamwe vaiuya kuno KweMbare kuzohodha. But taura vanhu vazhinji nenhau yemoto yakaitika. Kuti zvaitika zvisazoitika zvekare zvekutsva kwenzvimbo ino, munofungidza kuti vatungamiriri vangaita sei kana kuti vekanzuru? Pari zvino vekanzuru mvura ikava iri panzvimbo sezvakaitika last time, mvura ikakasika kuwana, pamwe dai pane pakatsvawo but portion iri diki yakatsva, vanhu vasiri kuchema vanhu vese, toisirwawo jurahoro redu ndo ratakutochema kuti vakasika vatibatsirawo nejurahoro redu kuitika zvinhu zvizhinji zvive zvinenge zvakachengetedzeka zvakanaka. Kune vari kuona vangada kubatsirai makasonoka kusiya namba yenyu? 071 99 11271. Mashoko enyu ekupedzisira maringe nekurwadziwa kwamuri kuita nestaff yenyu yese yakarasika? Tiri kuchema, tiri kudai tawana rubatsiro, hatina pekutangira vana kumba uku, havana chekupa, hatina chekuvapa, tisu baba handina mai kumba kwacho, zvese zvakatarisa ini, mwana kuchikoro, chikafu, ini wacho kuti ndidye wanga uri musika. Zvino kana zvadai hatizivi tichadii. Kwamunogara munoloja here kuti mune pamba penyu pekugara? Tinoloja, kwatodiwa rendi mwedzi uchipera, kuno kwacho kutodiwa rendi mwedzi uchipera. Hatizivi, kuchikoro kwemwana kudiwa rendi mwedzi uchitanga, kudiwa school fees, hatichazivi, tatoonowe, hatichatozivi zvekuita kwekutangira kwekuenda, tapererwa. Tinotarisa kuti pamwe panhamba pane vachakunzwirawo tsitsi vakakufonera vachida kukupai rubatsiro rwavanenge vachikwanisawo? Tatenda. Ndonhaurwa nemisodzi yevanhu vatasangana navo mukati menzvimbo ino, vazhinji vacho vari madzimai vanga vachichengeta mhuri vachitaura kuti ndina mai ndini baba, pakutsva kwaita zvinhu panapa handisisina pekutangira, handisisina start pekuti vagone kunge vachitanga zvekare kuti vagone kunge vachiraramisa mhuri yavo. Vazhinji vakwanisa kutipa mafone numbers avo, pamafone numbers atapuhwa ipapapa bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti vakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Tiri kukumbirisawo kuti panumbers dzatapapa kune vanokwanisa kunge vachibatsira hama neshamwari dzatipa hurukuro pano paSlyMedia TV, makasununguka kuti mudaro muchitaura navo direct. Kune vatungamiririwo, aiwa musika uno wanga uri musika wanga uchiraramisa mhuri zhinji mukati menzvimbo ine Zimbabwe muchitenderera mari yakawanda, nekudaro zvichemo zvavo mazvinzwa kuti jurahoro rinoda kugadzirwa.
haizi kanzuru chete inofana kumiririrwa, haisi hurumende inofana kumiririrwa, well wishers vari kunzo, business people avo vakabatsirwa neindigenization mukati menyika ino yeZimbabwe, ndiyo nguva yekuratidza rudo rwenyu nekubatsirana nemhuri yese yatiri kuona iri panapa pa retail iri kuno kuMbare pedyo neOK pamusika wemabhazi. Nekudaro isusu pano paSly Media TV tiri kubatanawo nevari panapa tichichema navo zvataita zvatakwanisa kuita ndizvo tisvitse zvichemo kwamuri kuti mubatsirane navo pamwachete. Matoilets ada kuvakwa, jurawo ida kuvakwa, matebhuru ada kuvakwa, pada kuiswa mashedhi kuitira kuti vagone kutanga zvekare kushanda, nokuti hapashandike kana pasina jurawo, hapashandike pasina matoilets. Nekudaro nawo tiri kuisira kwamuri mhuri yeZimbabwe muno rudo vari mukati menyika ino yeZimbabwe nevari kunze kwenyika, ndiyo nguva yekuti tibatane nevamwe tichivabatsira mazviita. Ndakamirira Simba raChezvidza ari pakamera, tinoti maita henyu nekusubscribe nekuona paSly Media TV nekushare programs atinoita pano paSly Media TV. Zita ndonzi mukoma Sly, mazviita simbi yebasa.